makandiendesa digiri diploma zvose ndinazvo zviri mubhiro chabuda pana chikoro makandidzidzisa digiri diploma zvose ndinazvo zviri mubhiro asi basa pana mombe dzenyu dziye makadzitengesa mbudzi mukadzitengesa ndidzidze ndizokuchengeteiwo mombe dzenyu dziye makadzitengesa mbudzi mukadzitengesa ndipase ndichengete wanun'una vazviita zvakare vakomana vepanyanga Counseling Boys vauya nealbhamu ravo idzva riri kupisa rinonzi Gumai Dova. Honguka ngatisanganei isu veDrewmas Media tinenge tiripo paClub Fox Glenview 3 ipapo pachange paine vaimbi vakaita saRomeo Gasa, Tatenda Pinjis, Traimo Bande vakawandisa vaimbi ava. Tina zvakare Chantel Stole, Culture Love, aiwaka vaimbi vachange vari Mavhu neMarara musi wa22 July mwedzi uno tichiguma kachando. Matiketsi avapo, VIP $10, veruzhinjika vasiri maVIP $5. Ngatisanganei paClub Fox Counseling Boys Gumai Dova. Misanyo yose ndikaiteka itsapa asi hapana chembwa hapana tenzi wararira mutakura saka mai nababa muri kumusha ndapotadira idoro pasi midzimu ikure nzira ndafunga kwenda tayasipura saka mai nababa muri kumusha ndapotadira imavave pasi vadzimu vapfure nzira ndafunga kwenda tayasipura padazvinganaka Marketing officer from Drewmas Media. So today we are at KWEVAROYI, a company that specializes in the installation of tombstone making, and also installation of fitted kitchens. So you might be wondering, what is it exactly? Why are we here, and what are some of the exceptional things that they've done? Well, KWEVAROYI have done quite a lot of work for the late prominent figures, the likes of Comrade Ching, the likes of the late Leonard Dembo, and also Chamiso's late mother. So, if you are looking for the perfect tombstone to give to your loved one, do come through and do hit them up on the number that will be displaying on the screen at the end of this video. And also, if you're looking for the perfect media house to film memorable events such as burial ceremonies and also tombstone unveilings, Drewmas Media is here for you. Do hit us up on the number that is also displaying on your screen right now. So I know you might be wondering, how did they come up with the name Ngwada after all, and what does it mean? So Ngwada in Shona simply means something that is precious, meaning that they give precious service delivery, and they also make precious stones. So do come through and choose the perfect tombstone for your loved ones. Iwe chimboyo kumba kwangu kana kune zviriko nhamo nematambudziko jambwa munyama shonga wakaipa zvirehwarehwa divisi chidhoma chikwambo mbobobo nyanga mazangwa chimbotora iwe chimboyo kumba kwanguko kana kune zviriko chimbotora kureva tachema nhunha dzedu patsvimbo ipi kuti kana pane chiripo mukati memusha wangu tsvimbo ngaichidii ngaichitora nditi kureva kuti umwe neumwe todzokera tonogara panzvimbo dzani dzedu handiti mataredo oenderera mberi. Notenda vabereki vangu.
munovimba paya muchiri kutondera zvakatora nzvimbo kamunzvimbo ino yeMhondoro Manyewe. Ndofunga muri kutondera paya takasiya varoyi vachibatwa vachitaura kuti ndinoroya zvichokwadi. Makazvionera paya hapana kana akaramba kuratidza kuti Vanasekuru basa ravo vari kugona, vari kurova basa sebasa. Nhasika tiri mune chimwe chikamu, ndofunga mazvinzwa hanzi kana kuine chakaipa chiri kumba kwangu tsvimbotora. Naizvozvo Vanasekuru vari kupinda mudzimba nhasi vachinobata zvakasiyana siyana zvine varoyika sematauriro avo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Mira vaindi. Yao. Hey, kwa mitikando dano wakachenjera wanangu. Uwatana ulipo. Hey, motegara ne ompupu papa. Motegara ne munyu, motegara ne mvura yenyu. Yo. Leada. Yao. Hey. Yo! Nenda nyamtote ile kwamezo zimaji na ngwana jinajo pisa. Yamba hata chikwambezi kumira matari. Bari mumazi. Deda umkali memusha, kutera mujo. Gazi ngapa mwana? Yao. Iza mdishi. Sarura munyu wako. Tira wese. Sarura munyu wako. Tira usanganise wegalipa. Zakanaka. Ora mwene mpupu mshomani wadira mwamvurao. Yo. Nokura mshomani. Nenda na mtati. Yo. Indura ina mata. Maruma pakwe wali. Yo.
Iwa mchinda. Iza chimba ya mchinjika pa mvura. Tora huku unomaya ushoma na ushoma umanya mkati mezimba zeza kutanga. Mutichanura patinotsika nokuti honde atiri kugone yakakura. Yo! Hey! Yo! Yo! Yanda! Kazira mchinda. Ushoma. Banga ngawe kuno. Yale banga twalako. Yo! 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 Ready? Yo! Yanda! Yo! Yo! Yanda! Lala na mtata ina kwa maitoko zimajine ngwele. Yo! Yo! Alifambe kesi. Yo! Yanda! Chivhiti achiwo nditarisika na ndakuita zviro zvangu ndakumbosha. Akadzi tasau. Zenyu azvinditarika ndakukumura hembe. Akadzi katasau. Ndambokurura ndiri kudare nai. Waenda mbokurura ndiri kudare nai. Ndakura zvikari. Vengova zimbazwa. Ndibengwani yangu. Mdali mapera uchenu wawa mesiya zvimwe mazwa nyika ngwani. Pamukova hembe vanhu panyare havasi penyu. Yo! Yani kati siduruka mwanangu lauti mukadzi ataigwa nadzo inanzi kuwa nechakapaka. Ona riri pano ringashanduka nyoka. Ona riri pano ndorinonanza nokurudzira une mukati mahweri. Ndari naimwe mitumbiri pasi. Zo ndikati sidurukai vanangu. Sidurukai. Kana mune chipindi mara makamira mabayo. Ndeva ndenda. Mukati memusha. Ndova ndenda. Yo! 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 Yo ya. Yanda. Aliwe ndo muri zopa. Yo! Nibai. Ndakudzinga ndingaizona Yo! Yo! Yo!
Yo. Yo. Yay. Yo. Well, yeah, no, Yo. Yo. Yay. Yay. Yo. Yo. Yeah, Joe. Yo. Yeah, yo. Yo. Nanda namtata. Yo. Yo, ubari kupikwa nani? Yo. Tambira kure mwanangu, tambira kure. Tambira kure. Yo. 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 Yay. Yo. Nanda namtata. Sudurukai. Yo. Kwele mkai inapacha. Yo. Kaina penda iwa. Yo. Ufuripi. Yo. Hey. Yo. Yo. Mkairu mwanangu inaruma. Yo. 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 Hey. Yo. Musati pusha yedu. Hey. Yo. Hey. Yo. Hey. Yo. Yo. Hey, mazidi rukanda kura wanangu. Yo. Wenda Simba yangu iri kupi wamba? Iyo tareku. Wenda Simba wamba iri kupi? Simba wamba iri kupi? Ya mkari? Simba yangu wamba nema iri kupi? Simba tema iri kupi? Yo. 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 Nanda. Yes. Yo. Yay. Yo. Nanda. Ingiza mwanangu. Alisaye. Chikara chachituza mukati mebango rinoshi. Ando chikara chachinetsa chi. Buda kutiringidze. Chinetsa nekutambudza. Ndufu. Wachine ndufu nendufu. Angapazana vahwere vaviri. Pinda mumu wapalapaka. Atipinde mukati. Yo. Yo. Bemusha pinde mumba. Enda ikuze wegeti wazukuru. Zviri kutaurwa kwaino chikara nyaitevera chigara mukati memisha wamagogo chiri kumba unongedzwa mukati menyama neropa rake zviri kupa madzokera kwamuri imi vese mhuri ndokukati sanduka ri mukati memisha wani chana makore zvokuti chakatomwana kumwazvo makore chakatomwana kutomwazvo mukati memhuri ndegona ranga chihwereketewai ndogona ranga chihwereketewai ndeona here kureba kwemazino ndoona here kureba kwemazino mungambopinza chikumwe mukati kunongedza ichi unongopinza chikumwe pinza mzuru pinza
Umbopinda chikumombola. Yo. Yakanaka mkwere ina ndikupedza gwangwane zviro zviri kutsa nekutambudza. Toda kuti tiri kubva kupi agogo izvi ndizvo kuteverana neshavi rako mwanangu wapawa ndoenda lokazana mudzonga ndinodai ndinyora zvemukati menyama neropa rako demo apa huna ripai kumbia demo uya pejo handura kuona uya unogona uchitembera ndikachiregedza mwanangu unogona uchitema uchenjere kuchiwa inde saka ngatibudai tikazirainda kumataro akwari Mzoro wache nowaenda sunga kumuromo mkwere sunga kumuromo kabai ndachikaranga zvamunoita vazukuru chimbotema yaenda kupi kugozo kanasara kugozo inofana kasara kugozo nema iri kupya Ndotungamirira dare ndiani ngavagezewa yabana mtongayo waridziwe musha Adere matani. Chikara chabatwa pavazukuru vangu chinotyisa zvokuti ndinotenda kuti vazukuru vangu vasungunurwa. Magutsikana here nebasa raitwa? Aiwa, tagutsikana nebasa raitwa zvechikwadi. Tina chatiri kusora zvedu. Tinenge tichirarama tisingazivi kuti tiri kurarama nezvikara zvakaita seizvozvo because sekutsanangurwa kwavanga vakaitwa ivo gogo vanga vakanzi makapigwa chikara ichi. Saka isusu ukanzi wakapiwa auzivi kuti unenge wakapiwa chiri chii. Saka zvinhu zvachirongotikavadzisa onesuwo vacho tiri vana kana ivo gogo vanga tokavadzika kuti koni ndakachiwana kuvana vandakamubata mushonga kana chii asi kwauchinzi makapigwa chini ichi. Saka ndotenda kuti vanasekuru zvinhu zvekurevesa zvavari kutaura. Matambudziko mamuchitasangana nawo semhuri azokupai kuti mude kuona vanasekuru ndapi? Isusu matambudziko aita kuti tione vanasekuru nhamo shai ekufirwa pano pamba pachifiwa gogo vachingopomerwa nyama ngonzi pakaita chakati konzi ndigogo pakaita chakati konzi ndigogo. Madzidzo ini ndakazvimirira mbereko shai. Saka ndotoona kuti pamwe ndozvachisunga zvinhu zvakaita seizvozvi. Zvokutaura zviripo
Inini ndakapinda mumatare zvechokwadi. Ndapinda mumatare zvikanzi maoko ako akachena, asi kune mhepo iri seri kwako, ende musha mako wakaisirwa chikwambo. Ndo chaakuda kukushandisa, ndo chiri kudya vana vako. Ndikamba ndangoti vana vangu vochokwadi vakafa vaviri. Ini wana ugere unenge usingazivi vakati kwema musha mako ambe wakaroorwa wakabva sei. Ndikati aiwa ndafirwa zvangu. Zvikanzi ndaona kuti hamuna kubva zvakanaka. Ndikati chikonzero ndekuti vakanditi ibva muno mumusha nokuti wamboroorwa kumwe, saka ufanire kudzokera mumusha. Saka ndobva tamboita kirosi kudai. Ndobva ndazongoti regai zvangu ndibve. Kubva kwandakaita musha iyo ndaendafirwa. Saka ndiri panapa ndakangozvigarirawo ndisingazivi kuti ndozvinepo yacho iri kunditeera uye ine zvimwe zvinhu zviripo. Ndatofarawo kuti ndakarigarawo ndisingazive kuti ndine zvinhu zviri muno mumusha. Ndatozvitendera zvakare Vanasekuru ndamberi ndisina kugutsikana nazvo zvokuti musha mune chikwambo chiripo chiri kukudedzera varoyi vari kutamba pamba pako. Saka izvino ndazozviona ndazvionaka ndaiona nyoka. Ndakangogara ndisingazive kuti ndiri kugara nenyoka. Saka ndo mashoko angu chete. Asi upenyu hwangu wokubva kwese upenyu hwangu hwakangotsonga ndichingotambudzwawo ndichingofirwawo ndisingazive kuti kune mhepo unogona kungosairirwa futi kausingazivi uchingoti ndiri kufamba. Saka ndaingoti kweyo madhodha anongondiwira anobva kupi. Saka nhasi ndazozviona kunzi ndizvozvo nekutaurirwa ndakataura naSekuru kuti iwewe urimo mumusha zvako imomo makaiswa chikwambo chinokuteedzera varoyi uye chikwambo chinokupa mhepo dzinokuteera ndo chinozokupedzera vana vako. Saka unofanira kuti zvibviswe. Ndo saka ndashingirira kudi handina zvangu chandinati asi ndavavarira kuti ndibvisirwe. Ndicho chirongwa chatanga tinacho mhuri yeZimbabwe mazvionera. Tipirei tinzwe maionawo sei nhau iyoyi. Rangu zita Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Musakanganwe kulaika, kushare, kusubscribe kuDrewmas Media kuitira kuti tikutorei kukuisai pane another level, highest level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,